Tinokudokedzai maBuja atauya nonhau dzanyasi iro zuva rochigumino ina mwedzi uno waKukadzi. Makore mashanu kubva zvasaika waMorgan Richard Tsvangirai, toramba chinoti mweya wavo urambe hwakazorora murugare. Idi watsanwa waiziva zvawaiita munguva yekuwisana nehurumende yawarobert Mugabe. Pokare nyasi makore mashanu zuva ribodziro kubva pasiya waJacob Zuma basa rekutungamira nyika yeSouth Africa. Haidi zvizhinji zvaitika mumakore mashanu idi. Tiringe zviri munhau dzanyasi. Wachamisa anobatora oro TCCC wadoka vari kufunga nokureketa zvino mabasa makuru akaitiwa naMorgan Tsvangirai. Pabodzi pono nohwaro hwakateiwa naiwa Morgan Tsvangirai umukuedza kuti nyika yedu iboye kusununguka munyaya dzomatengerwo enyika. Ichokwadi iwo wachamisa wagotoreketa kuti zvese zvatakafundisiwa naTsvangirai ndizvo zviri kuita kuti tirambe takasimba kureketa kuno. WaMwonzora waburikawo pokare wari kuita zvibodzizvo zvokureketa kuti kwai waTsvangirai ndo wakavasiyira chimuti. Tisite munhu wese ari kundoziva kuti chimuti chinani kureketa kuno. Regai hedu tirambe tichiona kuti ubasa hwakasiyiwa naMorgan Tsvangirai huchaperera papi, asi tine tarisiro yekuti hunoperera mukusununguka kuwanawo Zimbabwe munyaya dzomatengerwo enyika kunounza rusununguko kwese kwese pazvinhu zvese zvese. Wadhagirasi Mwonzora kureketa kuno waari kuramba wachiita kubvutidzana mafufuso makonzo nowabiyawo zvokutoti nyasi wanyora tsamba yokubisa waErias Mudzuri mudare roParamende. Ndipo munotoona kuti mabiripo biya aya haatanda manje kureketa kuno. Ichokwadi wochidiki wamazuva ano wanobva wati masports akunetsa, rekai tione kuti zvinoperera papi. Ipapa apa yaakuita kujana nako mbwa chaiko kwokuti arumiwa arumiwa heno kuti mabiya angu munoionawo sei. Ticharomba tichiona kuti iwaneko wanoperera ndokupi. Ichokwadi wazhinji wachachema nekuti kugeda geda komeno ndokunenge kuzere ipapa apa mazuva anoteera ya. Christopher Mushowe kwai agonzi ari kuitiwa gamba ronyika kureketa kuno. Taizviziva hedu nokuti wabiyawo ndizvowanoitirana zvokuita namagamba onyika hwii kuti wanhu vari magamba chaiwo onyika vachiitiwa magamba onyika. Ndo zvinhu zviri kufanira kuchinjiwa nehurumende ichateera izvozvi. Kwai kuno mumwe mukomana nemakore 16 paiwa anobanga akabva apfa. Ipapa kwai angaenda kobvunzira munhu akaita zvokukuba mbiyache kumunzira mom. Zvakaita kuoma chaizvo wanga ari kubulawayo but apa paita kunyangarika. Ipapa apa mapurisa agotosunga wabiyawo wabatiwa unzi ndo wakabudisa bangawo. Rekai tionei kweinoperera nyaya iyi, asi inyaya iri kuhwadza chaiyo. Kupfikiwa kwagweita kufekitari inopepetiwa shuka yomuHarare, shuka yegold star, kwabudisa pachena kutoti mamiriro akaita upfumi munyika aribe kuita tusvinhu. Rekai tione ipapa apa kuti zvinenge zvichibudika chere zvisvinhu kana kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Wakuru wenyika peno ndo kuti wazobvume kuti ichokwadi kuti nyika yakaita kugwadamisiwa kureketa kuno. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kuti zvinoperera papi, tichinenge tichindokunyepa maBuja. Kwai kampani yondege yokuEswatini inonzi Eswatini Air kwai yatopuwa rezinesi rokuti itande kubhururuka kubva kumanzini kuuya kuZimbabwe. Mukaona padari moziva kuti pakaita kunyangariwa. Ipapa apa wari kutoreketa kuti mwedzi uri kuteerayu ndiwo wari kugoringira kuti wagotande kuita zvokubhururuka kuuya ino. Wakadari vanenge waita kupinda kuenda nonyika chaiko nokuti wazhinjiwo paZimbabwe varimo muEswatini mu wanoda kuti warambe wachindouya nguva dikidiki, asi wainyanya kuvhiringidziwa kumbotanga wabhururuka kuenda Jobheki wozoti wouya ino. Rekai tione kuti zvinoita kuti nyika itikaire zvisvinhu chere, asi kuringa kwatiri kuita nomuwandiro wadziri kuita ndege dzaakutanda pokare kuuya ino moziva kuti nyika yedu yaakupfumvura.
tinenge taakuda kubudirira manje rikai tirambe takaringa hedu. Nyika yeZimbabwe yaramba kusarirawo pane zviri kuitika nyika dzese dzese pasi rese. Kureketa kuno nyika yedu yaitawo kusunya kwayo kwokutumirawo zvinhu kunyika yoTurkey yakavhiringidziwa nokundengendeka kwakavhiringa kukauraya vanhu vanopfuura mairi nomashanu zvuru idi zvakaita kuoma. Tiri kuramba tichitendawo kuro hurumende ipapa tinovatenda nokuti vaita tuzvinhu chokwadi dai waramba wakaita kudando. Tikaringa dzoupfumi kureketa kuno kwai mari yokuAmerica iri kutengiwa dhora ribodzi reikweyo kana rasvika mari yomunyika inoita mazana masere ano makumi mashanu nonhanhatu nomasendi makumi masere noshanu ina 856.84 pachirungu. Mari yagopuwa yaita kuingidzira kusvikira pamamiriyoni makumi mairi chaiwowo mari yokuAmerica hanzi ichagopuwa makambani. Hino kuti vachapuwa rini ipapa paribe hakuziva nokuti kwakuingidziraku kureketa kuti kuribe kumwe kwairi kuboeka mari yokunze iyi zvisvinu munhu wese akundomhanyira kumusika wavo iwoyo rikai tionei kwainenge iri kuenda nyaya yacho. Wobepa nauro Herald wagonyorawo kuti kwai nhadziriro dzokuti vanhadzirisepo kare nhandare yobhora yorufaro zvatandapo kare. Chokwadi chaicho paribe hakuchiziva. Isu tinowanzotenda kana taona Sir Thomas kana zviri kureketiwa nobepa nhauro Herald Dream nokuti vanonyanya kuwanza apukito. Rekai tirambe takaringa tinenge tichindokunyepai kana paine zvinenge zvaakuitika. Nyasi chikwata choZimbabwe chajiwa pazuvaro chitatu pomutambo wangu wari kutamba wamazuva mashanu wokiriketi noWest Indies. Aiwa tiri kutaziva hedu kuti wajiwa asi zviri nani kuti wajiwa baakwa zero. Wakatomboitawo mangange ipapa apa tapfuura apa rikai tione kuti mutambo uri kuteera wanenge wachiita sei tinonge tichindohunyepai. Dziringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa kwai kwapfa awa anosvika makumi mairi nomubodzi apo bhazi rovanhu wanga vachishanya warendo wanga wauya muSouth Africa mu rakaita kurowana nochimotika chinotakura mari dzakawanda itsachiya kukabva chibva chaaita kuvhiringana chaiko kwaikwa kuwara vanosvika makumi matanhatu anosere wosaya kuti ranga rakatakura vanhu vangani bhaziri nekutoti paribe chizvino apa pakaita kunyangariwa asi mweya yavakapfayo tinondoimba kuti inozorora murugare. Hurumende yokuMarawi yavhiringidziwa kureketa kuno nonyaya yokorera iri kuramba ichienderera nokuenderera zvabudika pachena kuti zvese vanenge vari kureketa zviya kuti tichakuitira ichi tichawaka izvi tichanhadzirisa zvinhu zvichinje tichadini manenge angori mapwapwa oga ega. Ipapa apa waakutosaya kuti woita sei nokuti wachakwerawo pokare wari kutadzawo kutekaidzazvo mari izvi zvomunyika yavo zvisvinu. Svede svede yavaigoreketa nayo iyai paribe kana chibodzi dai mureketero waanoita chirungu uriwo musenzesero waanoita kana kuti musenzere waanoita aiwa dai Marawi yakaita kupfumvura kutoita kunge kupfuura ana Britain chaiwo asi rekai tionekwe zvinoperera. Tiri kufara kuti kwai muAfrica no nyika yeRwanda yapa rezinesiro kuti kambani yoStarlink itande kuunza masaisai munyika iyi. Tatomirira basi kuti tione kuti anenge akachipa chere pokare kuti anokoneka kusenzesiwa zvinomhanya zvakaita sei tinenge tichindokunyepai kana zvabudika. Kwai nyika yoGhana mutungamiri wenyika wayo aita kuvhundunura vhundunura dare remakurukota ache asi ari bekuita tuzvinhu zvanga zvakarengiwa nowanhu. Ndipo munotoona kuti vakomana zvinhu zvinonetsa vanhu zvinonge zvibodzi zvomuAfrica no. Rekai tione hedu kuti achazviita sei nokuti ipapa arida kuedza kuti anhadzirise kuti vanhu vake wavakone kugoita kuti upfumo hwenyika hutande pokare kusimukira zviri nani. Tinenge takaramba takaringa kuona kuti zvinopererepi. KuEquatorial Guinea kwakabva vamunangarwa musuno uno kwainzi kwai kwaita chirwere chomaberg virus. Ipapa pakaita kunyangariwa rekai tiufunge kuti waribe kuchibatirawo iko wakaenda ikweyo nokuti panenge pakaita kunyangara
zvikaita kuti wakachibatira mozi yoti chinoita nge chabenhuka chakatekeshera chaiko nokuti wazhinji wakaenda nawo wese vanenge vatobatirawo kana zvikange zvakadando. Asi tiri kuramba takabatanidza manja tichinamata kuna Yahwe kuti zvirege udando. Kambani yoNetflix ipapapa kwai dzimwe nyika yatanda kuti vanhu vareke kugopanana zvinhu zvokuti vakwanise kusenzesa akaunti yomunhu pese pese. Regai tione ipapa kuti zvinosvika papi, asi kana wakazvinyanyitsa motoziva kuti waakuda kuvhiringidzwawo neumwe sokuvhiringidza kwawakaitawo mamwe makambani. Zvese zvinenge zvaakundochinjawo kunyange nekwauri chaiko zvinokona kundochinja. Munyaya yekugumisira kwai tsaona yakaitika yochitima kuOhio kuAmerica. Ipapa iri kuvhiringidza waJoe Biden nokuti vari kutadza kuti vatsanangure kuti zvii chaizvo zviri kuitika. Ipapapa zvikange zvakadari moziva kuti kuAmerica kuchatekeshera nyaya yechirwere chogomarara chokenza pabodzi pono zvimwe zvirwere zvakawanda wanda nokupfa kuri kuita vanhu izvezvi munonyaya iri kunzi kwai chutsi chino chetfu chiri kupfungaira pfungaira ikoko Ohio ku paribe chisvinu kambwa kamwahu. Rekai tione kuti vanozvipedza sei nokuti muitiro wacho ka unenge wokutoti unye hwaakuramba huchindotenderera nokugwara shawanhu pese pese. Rekai tirambe takaringa zvipfuyo chaizvo kwai zvaita kukwana nokugwara shiwa ipapa apa nonyaya younye huri kutekaira humu. Rekai tigumire pano maBuja panyasi toonana zuva ramangwana. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.